Totenda hangu hai chinoitika ndechekuti cho kazhinji kana tiri mukuungana chekutanga ngatizive kuti vanhu tine misha yakasiyana uye tinobva kwakasiyana. Chinoitika ini chandisingadi kubiwa manzwi kana kubiwa pfungwa kana kuti kushandiswa neumwe murume kana kuti kutorwa sokunge vamwe vanoziva vamwe vasingazivi. Izvozvo ndo zvandisingadi. So kazhinji kachona futi andidi munhu anonyomba somebody ini ndiripo, then kana kuti inini ndonyomba somebody uyo aripo. Ngatiti kana tasanganisa mashoko nemanzwi, kana tasanganisa uwepo hwebasa ratiri kubata iri, ngatisanganisei tichiziva kuti tese takakosha, tese tine masimba, tese tine zviremera, tese tinayo experience yepolitics, tese tinayo. Saka ngatiregei kutora basa repolitics kuita business politics, kuita sokuti vamwe takakontraktwa na somebody, saka takontraktwa na somebody tinofanira kuita zvinofadza somebody. Handiti muri kupaona? Ndikasapota vachamisa inini, kusapota kwangu vachamisa hazvifaniri kuti ndisare ndangorembera pana vachamisa chete ndosiya bato pamwe chete nenyika ndongomhanya chete nekusapota vachamisa vari vega. Chatiri kusapotera pana vachamisa tiri kusapota nyika, zvido zvenyika. Vachamisa vakasiya zvido zvenyika handivasapoti. So vachiwenga vakasiya zvido zvenyika hativasapoti, kana vageza vakarashika hativasapoti, but vageza kana vachiita zvido zvenyika tinovasapota. Like now vageza inini handione chakaipa kuti tiwasapoti, handina chendinombona chakashata ini. Wangu pane mapreviously mamwe atinogona kutora ezvakaitika, but still tikada kuenda kuzvidzamisa mumusoro zvinokanganisa musoro wechitima kana kuti kwatiri kuenda. Kana ndikada kuwenga vachiwenga vacho futi ndikazvidzamisa pfungwa ndikadzika futi ndotoona kuti vachiwenga vacho vakangomira chete nyika yese payakatarisa chaipo chaipo haifi yakakunda futi revolution yacho kana kubudirira, because hakuna munhu ainogona kushandisa anogona kufesana na ED. Ani muri kupaona ka? Oh, chiwenga unogona kufesana na ED direct. Ani muri kupaona ka? Pari zvinezvi vachamisa kuti vafesana na ED direct varikisirwa matomu nemasanction ezvo zvakawanda. But vachiwenga vanogona kufesana na chamisa vari vaviri. Vageza vanogona kufesana na chamisa vari vaviri, vatatu nevamwe, handiti mazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu tisarwisanisa utungamiriri uhu. Vachamisa vane simba guru chaizvo, but vakagara vanga vagara vajarirwa boundary, vasoserwa nzira, vashandisirwa militias, vainterfewa, vathreatenwa nezvinhu zvisina basa. Muri kupanzwisisa ka? Bozi vakavhundutswa nekubirwa ma-election, vakavhundutswa nekuroverwa vanhu vavo nekuurayirwa vanhu vavo. Ivo vakathreatenwa. Nanhasi unoyu vachamisa is not happy kubva paitwa ma-election, because ma-election haana kufambiswa zvakanaka naana Mnangagwa. Saka vachamisa vanodiwa nevanhu, but simba rekuti vapakanyure kuenda kumusoro uku kunonhina naana Mnangagwa vanaro chaizvo, but vanaro riri mumaofisi. Vanana baba Chiwenga vane simba kana rekupinda musango chairo. Handiti mazviona? Chamisa unaro rekupinda musango, but kune zvinhu zvakawanda zvinozogona kuitika, kuafektika. Handiti mazviona? But chamisa pasina zvichibhinya kana vachiwenga vanogona chibhinya vanochigona, ofisi vanoigona. Ani muri kuzviona ka? Chamisa unogona ofisi neruzivo. Saka vanhu ivava tikavasanganisa, kana dai even nyika yacho kanzi yakutongwa, vakatonga vanhu ivava nyika yacho ikatongwa nevanhu vane kuwirirana, vane kubatana, hapana kana dambudziko ba. Dambudziko riripi pamedia, patiri isusu pamedia paground up, ndo pane dambudziko baba wangu, ndo pane dambudziko guru chaizvo. Mazviona? Saka ndinotenda hangu no problem, hamusiri michete mambotaura mashoko iwayo, but ndinokumbira kuti kutsurana kwakanaka, haiwa ndidzose henyu kunhingirikini yacho iyoyo kugunhikiyo, tifambe tiende mberi, hapana dambudziko ba. Ini ndiri munhu ane moyo mupfupi, ndo dambudziko randinaro. Asi ndaita dambudziko rekuti kune zvima-churches zviri kupindira munyaya yerevolution, kana kuti munyaya dzokuti kana tiri vanamatika vamwe vanoita zvemasvikiro, vamwe vanoita zvekunamata. Saka kana ukanamata navanhu, vanhu vakaona uchitaura zvepolitics, vakuda kutanga kudhibheta nekutora nyaya dzacho, iwe nekuti iwe nyika yavagere haina kunaka, haisi safe. Vakutora nyaya dzepolitics kuda kudzidhibheta, kuda kudzipinza nepasiripo, kuda kutaura nepasiripo. So ndichasenda ma-message, ndozosenda ma-phone number evanhu ivo, ndichasenda kumagrupu ese kuti munzwisise zvandiri kutaura, nenzvimbo dzacho dzinogara vanhu ivava, kuti simba ravakuita nderei rokuti piringisha. Inini ndinopiringishwa chii? Zvimagrupu zvechechi zvatakatobuda wazi later, but vanhu vanoteera. Saka vanhu ivava kana ndakazvitarisa, toda kuti tibatsirane kuti vanhu ivava tinyatsoziviswa kuti vari papi,
ende zvimagrupu zvacho zvimwe zvacho ngazvibva zvatopwanyika zvachose ende vanhu ivawo makereke avo anofanira kuti anyatso kuongororwa zvakanaka because vamwe vacho vana vevanhu vari kushandiswa nenhingirikini nana Mnangagwa vamwe vacho vanhu vari kuitiswa because there is no need yekuti panguva yatiri ineika kana munhu akatamba bhora kuti vanhu vanotamba bhora vangaite politics haanamati kana ukanamata kuti anonamata here yaita zvepolitics handiti uve nekuti vanhu vacho mahure imbavha zvidhakwa imhondi vari kubira vanhu varombo mumachechi macho chechi dzacho ndedzekuakirwa pasi pemuti hadzina development iripo zvigaro zvacho ndezvenhaka zvemadzinza zvamwari hazvina madzinza but woda kushora munhu ari kuita zvepolitics ari kugadzirisa nyika yake saka ndichakusenderai mese mafoni nhamba evanhu ivavo nezvimagrupu zvacho zvese ndichakusenderai ndakusenderai I think kuti ndoda kuti vanhu vari kumusha kuZimbabwe uko vaedze kuti muedze kuwapa nhingirikini kuti vaedze kuongorora zviri kuitika paground ikoko kuti vari kutumwa nani because vanoenda kunoora ataka mapillars ari kuita basa paground ivo vakanyarara ende simba havana because havagoni kuva nemukana wekuti vataure futi because vakasungwa mamiromo yavo but vakuda kutanga kupinza zvepolitics nezvechechi pakudini hondo dzekumachechi nehondo dzepolitics dzinobatana papi so inini handidi vanhu vanondipirikisha paground ndoda kuti vanhu ndibatsire kuti titaure nevanhu ava vanzwisise kuti zvinhu zvavakupindira havana zvira nazvo hondo inopera but tinozokutarisana tozofesana tinozotaurana tichiti kudii tozofesana tichiti kudii kana kuti hondo yacho inouya after that hondo yauya tichazopindirana mumagadheni mayadhi imomo machechi imomo mudzimba imomo kana mumakambani imomo ukanzi uri mufundisa zvire kuti waamwari kana kuti waamutungamiri wenyika kana kuti ndiwe waakutoisa vanhu kudenga kana ukanzi uri bishop kana kuti mupriesita vanhu ngavazive bhaundari ravanoperera vanotambira kunonyudza zvimakereke zveziyoni zviri munana Harare munana nhingirikini nedzimwe nzvimbo dzakasiyana ini chechi yangu iziyoni but hayo pane mashoko asina kundiitira zvakanaka ndinokumbira kuti zvandichaisa kuvanhu zvese zvipinde kumachanel vane vamwe ihondo yandiita kana tichikutaura kuti tinoatakwa nezvinhu zvakawanda hama chaidzo dzimwe dzinokubloka dzimwe dzinokutuka shamwari dzimwe dzinokutuka nyangwe vanhu vaunonamata navo chaivo kana vekubasa kana vekumasvikiro kumwe mudzin'anga kupi basa ratiri kuita rinowengesa rinourayisa aidha unga kwaMnangagwa uno vanhu vanotokuwenga aidha ukwaChiwenga uno vanhu vanotokuwenga aidha ukwaChamisa uno vanhu vanotokuwenga saka muchiona tichisacrifice kuti tiri muhondo tinoti kuti tiri kurwa naMnangagwa uku tine vamwe vanhu vanenge vachitorwa nesu futi saka ipapo handina kunzwisisa zvakanaka ndoda kuti tibatsirane kuongorora vanhu ava maziyoni ivaya nezvigrupu zvacho I think leader wacho anonzi Thomas Maruwa anogara paAirport apo kuma-EU muHarare so nana Titus Tembo vanogara kuchitumbwiza ndo chigrupu chepabishop acho ichocho nana Chiware nevakomana vamwe vakanga vari mumapurazimu vechimalawilawi nevamwe vakasiyana-siyana ndichaita kuti nditore mastachi ese ndiunganidze ndicollective then nditumire vanhu nditumire kumagrupu akasiyana-siyana nekumachanel then kuti tinzwisise kuti vanhu ava vari kutumwa futi here naMnangagwa kuti because wai kukira bhora riri offside against nhingirikini hai hazvisiri izvo vafanira kurwisana Mnangagwa kwete nechine vanhu vechechi